Wayo, salibonani, wagwan people, wagwan everyone. Welcome to Zim Reality ITV. Mushi round episode 6. Parachanga tinoona Dafu. Right now ndakwenda kuchitungwisa partners. Changa chita tactic mnyowan, styling pattern mnyowan because chanosangana Ango Saint. Talking about was interview chanoita chi Dafu tumuzo kuti Dafu anozvifambisa sei, anozvigona sei, ari kuzvigona sei. Andingasaka panda kuti da. Boy Fresh on the track. Wayo, yaman, salibonani, wagwan. Welcome to Zim Reality ITV. Nasta kwasa kupina mchiraundi taka visita Dafu but still ndakuyendega nasi. Mnozati tinoyana ma style and pattern akawandisa. Nasi ndayana Ango Saint tatayo maya isusuka ke tinoone Dafu. Tingotana naye tikombunzo 1 2 3 timbonoti ari kuzvifambiso sei, ari kuzvigona sei, career ari kuita sei, iri kufamba sei. Ango Saint. Muma streets social media matinoswera tiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Sezvamatoziviswa kahaiwa tiri kufamba nezvibaba na DJ Sparks pa Zim Reality ITV nepa Saint TV. Tichibva tatokurudzira kuti kana wanga usati wasubscribe kwese ikoko hapana chekumirira enda unoita sekudaro. Sister muri sese aiwa zvakarongeka. Unoziva kuti kana hana yangu iri kurova sokuti ndakagara pa side neziceleb. Muri kurema moneta batatoti tuye tese na takagara paside nemonya nemamonya isusu mamonya matete. Exactly. Saka atine zvima question zvodati wabvunze timbowanga because wana chinyanzwa kuti Dafu but kune vamwe vanhu 1 2 3 4 vanenge vasingazivi kuti Dafu anombonzani. Saka ndo first question tambotanga tambotati mhuri yeZimbabwe izive kuti Dafu zita rake rekuberekwa anonza Dafu. Alright, Dafu zita rake rekuberekwa anonzi Kethi Chapungu. Kethi Chapungu. Alright. Tingade kuziyayo. Takatizana makore mangani. Makore ngati maziwe because sasekuru vevanhu kandi nechida kuti nyaya dzacho dzese dzibve dzasvika kuvanhu. Kuti Kethi Chapungu hanasi rega titi Kethi. Timomera zoti Dafu zvanditi. Saka Kethi akura sei? Kethi akura. Ani makore 126 mapfumbamwe neimwe chete. Akura. Takada kudeyo. Paneka kusoma. Aiwa akura. Alright. Birthday. Unozwa pane vamwe vanhu vane vachitoti vanotozofara kuti ndoshare birthday rimwe chete na Kethi na Dafu. Ayo kwete Kethi na Dafu. Mune ana atofara izvezvi. Birthday riri kumuswani. Birthday rangu inini is 29 October. 29 chakuti uma 25 alright. Samuswa 18 se ndati 29 October sekuru inda muchita kunge dofu. Chirega kudaro. Saka ndizvo ndinofunga kuti takuriziya ndika tongora tingoseva iko keshi dzedu tongokanda chi kunamba dzake. Asi rimwe racho ndinaso nokwaso ndipa futi. Yotanga. Alright. Yeah, especially yotenda hanzvadzi yamai vako. Tichingwatambi. Right. So tabva pa birthday toda vazhinji vada kuziva kuti ringi inogara yakapfekwa ndeye fashion here kana kuti ndeye kutoti muzukuru wangu wakainda. Ina akundoziva aiva ndovada kuziva na uyu. Sparks anozviziva kuti Dafu akainda. Zvakaendwa saka vaiva isindibvunza zvavharwa ndini futi Dafu muridzi wemunhu aiwa Dafu ane muridzi ukaita kunge Dafu ane muridzi wemunhu ndakuita kunge ndinorova murume azviite su zvada kuita panapa kuti takambopinda pesinara ndika tombobvunza futi kukeria uko. Saka makatanga kuekta rini? Alright. Kutanga kuekta
toti 2017 ndo parakatanga but zvekuzonyatsototi vanhu vakuzoti no kune vamwe vaikunaisa bom I think it's 2018 ndo patakazonyatso. Alright, zvinotangira kuchikoro here because vazhinji vanengokudza kuti takatangira kuchikoro takatangira mudumbu ndakatanga kuimba ndichitori mudumbu hadiunyepera handina kuita izvozvo kuchikoro ndandichori munhu akangonyararawo akadidi but the thing ndezvekuti zvinhu zvaa zvagara zvingori mupipeline zvinozongoputika as time goes on but handinozvitanga hangu kuchikoro but zvekuita taurisa taurisawo aiwa pane pamwe pandaimboita sei pandaimboita ndichitukandawo ndichitudii ndichidai. Alright. Ende tiri papo ka ndoda kuzwa kuti ndiani akadiscover DAF? Who discovered DAF? akatoona kuti uyu munhu kati iwe wega here chii chakaitika ndi director here kana kuti iwe ndiwo chii chakaitika kuti munhu atozotanga kuitika akadiscover DAF ndinaisa director. Naiza roto zita director. Ndiye akadiscover kuti pane chipapo ndobva toita sei totanga abvaita mutactic unoziva wani zvabva zvatoendwa. Ndati papo pajeke because vazhinji inhangwa ino kuti Naiza actually izita remunhu. Tichazoti panext interview tinetinaye futi anonzani Naiza wachona secret behind 200,000 subscribers rinorema nema million views iwe millions and millions of views. Right. Ndada kubvunza mwana weguda anonzi achitotozototi anze ipapa pate pandakamboiona chirikaodaroka last time pane pandakamboona anze ipapa aiwa ada kundikanganisa upenyu hwangu inini unoda ndikanganisirei ngatimboita zveinterview tisenzeni pana mundodzipa. Saka iwewo pawana noactor vamwe wana noactor obviously mzivabva nomuti mamwe mastars arimo anoactor but ngati iwewe unoti ndiye anogona ndeupi kati akakuinspire anokuinspire inini inspiration yangu yakabva kuna Mairuzi. Right. Endo aketi anowazere ana mai Phineas takataivi kako ana mai Soropi ndo type zvaunoti tumtactic twandinonyatsozva kuti vazorohwa nechigeto yuti but ikoko ndokwandiri kutsoma iko. Alright. Ko ozvinezvi zvaizvezvi zvaizvezvaikuti kana wakagara panguva yako senhasi antakuta zvekukujuma uri padheni wakati akanimboni wangu kana chifilimu ichi kana chiskiti ichi chemuno muZimbabwe munhu pararit now ndeupi maunoona kunge anokugonera iwewe? Asiri senzeni kana Blake DAF asibu saka DAF ndosandati iwe ndikethi nasi saka unotoonawo DAF akethi anoona DAF sa muri kunzwa kavazukuru ana kethi anoonani anoonawo DAF anditi uchiri nezvimwe ndinazvo because ukona chitika ndechekuti takasiya nyaya iyi hatina zvoti ntaita ndogona kuenda takasatara nyaya iyo ndofunga recently pane nyaya yanga imboripo kanenge kusawirirana because ndima ndinofollowa Naiza boom zvekudaro zvekuti ndakatenga 8 gig dzangu ndozoti 6 gig dzangu dzikuandogona medzazvo saka ndine kanga kuona kanga karipo pakati pako iwewe nani naDAF kuichisikiriti andizvakapinda mechi pakati pangu inini naDAF kama wenyu hadzati gonyeti right ukama wenyu wakamira sei? inini hangu handisi munhu wakuru so
handizoziveni kuti makazviona sei zvikadii so inini zvangu ndongozviita sei ndozvisira maana zvanei nazvo koza handisi kunomakova handiwanzei wasiyana saka paruti wakasangoidyiwa nemakuva saka ndiri kutonamata ipapa saka ukuda utano vanhu vasiku munhu asipa handisi kutaure nezvayo aiwa kana mbichana ndikepi tinotaura nakepi I can understand but daita rega dhafu aripo kandofunga taiudziwa but zvave kepi asi ungaitawo nhamba dzadhafu iri sekuti togona kuzomubvunza kuti zvakafamba sei pakati padhafu nagonyeti kama wakamira zibozi ndakazomona kanga skiti kakachitaura kunzi imbwa yangu ichi anokona mesi yazvo zvakafanira zvikona chii ndakaona mandingachitaura kuti handine mbwa yangu inonzi Sparks wana Sparks akonanga wakawanda kana kuti chibhata ndoona ngofunga kuti pamwe ndini aiwa inini I trust you guys mukanyatsomutsoma dhafu ka mukamuwana anonoita sei kukuudzai hatisachatabvepo papa asi ndiyana anorohwaiona dhafu iwe nagonyeti dhafu nagonyeti ndiyana anorohwatomboti wasangana apo watadza kuwirirana vanofungidzira anorohwa dhafu nagonyeti ndiyani iwe unofungani because pane zvimwe zvinhu unofungani inini inini chinonetsa ndecho dhafu mwana wehanzvadzi yani handiti ende gonyeti futi aiwa mira usatongokama wangu nagonyeti gonyeti futi mwana wehanzvadzi yani vese waona manje so ipapo panotonetsa nechitoda kuti vese vahwine ngavaite draw vese saka gatimbosiyedi nyaya dzadhafu timende pane imwe question yangaida kubvunza kuti saka muri kuona sei senaisa boom in the next kana kuti 5 years kana kuti 10 years mukuona munoema palevel ripi tiri kuenda isusu chatinongoramba tichiita we pray aya tidi kutaura because tinozolimita pakaiswa naMwari saka tinozozviona 5 years dzacho kana dzaita sei dzakwana isusu chatokwanisa kuita kungonamata chete tichiita basa Mwari ndiye anoziva kuti in the next 5 years tinenge tapapi but isusu chatinotungamidza munamato nekuti basa tinenge tichiita sei tichirova saka naMwari atimbobva takaita sei takarasiswa saka zvekuzoti tenge tapapi ndogona kulimita zviri kutarisirwa naMwari saka ipapo aikanasa kuti tenge tapapi alright asi pfungwa dziri dzekuenda dzekuenda mberi do you have any plan yekuzomboficha kana kuti pasame skit kana mango ma-actors akaita sanananiko sana madambosi anana maititi anana gonyeti anana comic pastor do you have any plan kana kuti ari patable maybe yekuti maybe vanhu muri Zimbabwe vasatoita se mazviziva zvakasi pane something chiri mupipeline pano any maplans ekuzongoti naisa boom tinoona naisa boom yakasangana kana neimwe aiwa chiri mupipeline isecret asi pane mamwana ndakamboficha ndakaona imwe so yaungori mukadzi